Makadi zvakare hama dzangu, ndinofara kukugamuchirai zuva ranhasi pachirongwa chino cheSolution Hour. Solution Hour or Hour of Solution. Nguva yekupanana masolution mumatambudziko atiri kusangana nawo. Last time episode yedu yekutanga takapa hwaro, takagadzira hwaro kana kuti foundation introduction yekuti tiri kubva kupi, tiri papi, tiri kuenda kupi, tiri kuda kumbotaurei, tiri kuda kubatei, chinangwa chesolution ndechei? Solution Hour. Ndoziva kuti ndiri kutaura kuvanhu vazhinji vasisina hope. Wakasangana navafundisi vakawanda, nevaprofita vakawanda, navanhu vakawanda vakakukanganisa. Hauchatrusta vanhu, but mauri unozvinzwa nokuzvitenda kuti solution yedambudziko rangu iripo. Ndinobuda chete mudambudziko. Uye last time ndakataura zvakare ndikati ina handidi kukunyepera kuti Mwari unopedza matambudziko ako ese. Kuna matambudziko asingabviswe naMwari muupenyu hwavanhu. Kune zvinhu zvatinotokumbira kuti tive nazvo Mwari akasazviunza. Saka tichabatsirana kuziva kuti unodhila sei nezvinhu zvisina kubviswa naMwari. Pamwe pacho unogona kunamatira HIV kuti ibve kwauri kuti upore HIV. Mwari anogona kusakuporesa asi ugorarama makore akawanda iwe une HIV. Unogona kunamatira kuti BP ipore. Ndakabatwa shuga, ndakabatwa BP. Ndiri kutsvaga munhu waMwari anondinamatira. Pamwe pacho hazvibviswe muupenyu hwako naMwari, asi Mwari vanokupa nyasha sedzakapiwa Paul, kuti Pauro aiva nemunzwa munyama yake akanamata kuna Mwari, asi Mwari vakamuti nyasha dzangu dzakakuringana. Saka Pauro paaiona munzwa, Mwari vakati chibvisa meso ako pamunzwa utange kutarisa nyasha dziri mauri. Ndava mamwe matambudziko atiinawo akaattractwa nezvatiinazvo kudhara zvatisiri kuona. Saka ticharatidzana zvakauya kudhara munzwa usati wauya. Ndava chakaattracta munzwa munyama yaPauro chimwe chacho inyasha dziri paari, because Mwari vakatumira munzwa nokuda kwemarevelation. Pauro anototaura kuti nokuda kwezvizaruko zvaiva mandiri pakatumirwa nhumwe yaSatani munyama yangu. Saka marevelation aiva muna Pauro anorepresenta nyasha. Saka inyasha dzakatanga kuuya munzwa usati wauya. Saka vazhinji chakatanga kuuya muupenyu hwenyu haasi matambudziko. Hakusi kushaya. Isolution yakatanga. Munoziva here imi kuti tine gore ratakapinda mudrought. Mamwe madrought aya handinatsokuaziva, but tine drought yandinoziva kubva pa 2006, 7, 8 ndobva yanyanya kutsviriridza. But hakuna kure kwatakaenda ndobva tadiscover ngoda kwachiyazwa. But ngatitaure chokwadi, chii chakatanga kuuya drought ya 2006 ye 2007 nengoda, chii chakatanga kuuya. Saka uchaona kuti kune matambudziko anoattractwa nemasolution atiinawo. Handisida kutraya kukubata brain. Ini ndini mufundisi anoparidza zviri practical. Tichipanana maexample ari practical. Chakaattracta munzwa muna Pauro, chakaita kuti munzwa uye muna Pauro, marevelation aiva nawo anorepresenta nyasha. Mwari ndobva vazomuti nyasha dzangu dzakakuringana. Saka kune matambudziko asiri kuzobviswa naMwari. For example, iwe hauna kudzidza iwewe, hauna chikoro iwewe. Pamwe pacho Mwari havasi kukupinza chikoro kuti uwane certificate, but unogona kupiwa uchenjeri, wisdom yekuti unowana maresults emunhu akadzidza iwe usina chikoro. Saka ndikuda kuti uone zvinoitwa naMwari. Munoziva here imi kuti mune nyaya dzamakaendera kun'anga dzekuda kumisa rufu,
yet makashaya munhu akakudzidzisai kuti edha maenda kun'anga kana kuti hamuna kuenda kun'anga, rufu mutemo waMwari. Ende ndichakuratidza kwatiri kuenda tichadzibata nyaya idzodzidzi dzekufa kwemudzimhuri, kuti chii chinouraya vanhu, hausi uroyi. Iwe vanhu havafe neaccident, because accident panoitika accident unotozwa kune vanhu vapona. Vanhu havana kufa neCovid because kune vakabatwa neCovid vakararama. Saka ndichakuratidza kuti chii chinouraya munhu. Ukachiziva ichocho, pese panonzi handei kun'anga ngatifambe, iwo haufambe, nokuda kwokuti unenge wakuziva zvokwadi, nokuti zvokwadi inosunungura. You shall know the truth and the truth shall set you free. Alright, nhasi tinoda kumbotaura nezvei. Ndanga ndichingogogodza kuti ndiwane mupindiro munyaya yangu. Nhasi ndoda kutaura pamusoro pechinhu chinonzi environment. Ndoda kutaura pamusoro pesolution inonzi environment. Power riri muenvironment. Handiziva kuti neshona ndingaitsanangure ndichiti kudi environment nharaunda yemunhu. Kana tichitaura pamusoro penharaunda kana kuti environment, tiri kutaura zvinhu zvakakomba munhu, zvinofidha munhu, because munhu wese you feed the environment and you feed from environment. Handizive kana chirungu chabuda zvakanaka. You feed the environment and you feed from the environment. You maintain the environment and the environment maintains you. You are a product of your environment and your environment is a product of you. Saka pane kudyidzana pakati pemunhu neenvironment, nharaunda yaanogara. Pane kudyidzana, pane kupindana kunoda kutariswa nokugadziriswa. Oh my God. Mwari vachisika munhu wekutanga anova Adam Adam. Rega timbomira zvaEva izvi. Munhu wekutanga anova Adam achisikwa naMwari, akanoiswa mugarden. Ndo zvinotaura shoko raMwari. Mwari vachipedza kusika munhu, vakamutora vakamuisa muenvironment. Chapter number 2 verse 15 yaGenesis inoti, Jehovha Mwari akatora munhu akamuisa mubindu reEden kuti aririme nekurichengeta. Saka Mwari vasika munhu vakamutsvagira environment yekugara mairi. Nokuda kwokuti Mwari vaiziva kukosha kwakaita environment. Mwari vakati kudii kuna Adamu vamuisa mugarden? Vakati kudii? Jehovha Mwari akati, tarira munhu achiti, ungadye hako muti yose yemumunda, asi muti wekuziva zvakanaka nezvakaipa usadye, nokuti nemusi wauchadya uchafa zvirokwazvo. Miti iri kutaurwa panapa iyi yairipresenta vadzidzisi. Saka muenvironment yakapinzwa munhu naMwari yaiva nezvikoro zvaaifana kudzidza kubva kwazviri, because munhu paaidya kubva kumiti, michero yaaidya ine zvaaita, ine zvayaibatsira musystem, yaibatsira kufunga kwake, maemotions ake, kurizina kwake zvaibva pamiti yaaidya. Wosika uchiona kuti pane muti waari kurambidzwa kudya, ende ndobva wapiwa zita kuti muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa. Saka zvoreva kuti paaizodya muti iwowo aiziva zvakanaka nezvakaipa. Saka yanga isingori miti, yaiva miti yaidzidzisa musystem yaAdam.
Saka Mwari vakatora munhu vamusika atiziva kuti akasikirwa kupi, because panapa shoko razongotiti akaiswa mugarden, mubindu reEden. Ende ukachitarisa kuti Eden yacho yanga isiri ordinary garden, maiva nemiti yanga yakashongedza garden, maiva nenzwizi 4 dzaidiridzira garden. Ende nzwizi idzodzo dzaiva negoridhe, maminerals anga akasiyana siyana. Saka environment yakaiswa munhu naMwari yaifidha Adamu, yaigadzira Adamu. Zvaaiona mugarden zvaimugadzira, zvaaidya zvaimugadzira. Iyewo mugarden aigadzira garden, aimaintaina garden. Wosaka ndati you feed your environment and you feed from your environment. So nyaya ye-environment ndataura ndikati inobata kwaunodzidza nekwawakadzidza. Kumwe kupusa kwatakaita so iwewe neni zvinotaura kwatakabva. Munoziva here kuti munhu akakurira kumusha nemunhu akakurira mutauni une zvaunotoona kuti uyu pane kamusha karipo aka. Environment yaari kubuda. Ukaona munhu Adamu waiti ukamutarisa waitoziva kuti uyu anobva mugarden uyu. Adamu waitoziva kuti idzi ndedze mugarden idzi. Abuda mugarden waitozoona futi kuti haachagara mugarden. Saka munhu ukamutarisa unogona kuziva kuti akakurira kupi, akadzidza kupi, anogara nani. Munhu akagara naambuya unogona kutoona environment yaambuya paari. Munhu akakura achichengetwa nechifeve unogona kutoona kuti uyu akakurira maoko echifeve nokuda kwekuti environment. Saka ukatarisa munhu, ukatarisa nyika, unogona kuona environment yekuti vanhu vari munyika umu vari muenvironment yakaita sei. Saka nyaya ye-environment yakonzera maproblems mazhinji atiri kusangana nawo senyika, semhuri, semachechi, semunhu, sedunga munhu, makambani. Zvine chekuita ne-environment kuti wakambodzidza kupi, wakadzidziswa nani, wakakudzwa nani, waionei, waibatei, wainzwei. Nyaya ye-environment yandiri kutaura, yandiri kubata nezvayo, kunyange mapoliticians vanotozviziva kuti kana tichida tiri kuda mhando yevanhu vakaita sei. Saka handei tonogadzira environment inoprodusa mhando yevanhu vatiri kuda. Mapoliticians vakada kugadzira vanhu vakapusa munyika, vanoziva environment yekugadzira kubva kuzvikoro. Syllabus ravanodzidza vanotoziva kuti tiri kugadzira vanhu vakapusa, vanoziva syllabus rekuisa muzvikoro. Vanoziva zvekuisa mumakommunity avo evanhu. Vanoziva zvekutendera nezvisiri zvekutendera. Vanotoziva zvekuburitsa national television, national radio. Vanotoziva zvinhu zvoku broadcaster, zvokuburitsa ipapo zvinogadzira vanhu vavari kuda. Because radio chaiyo yatinonzwa environment, TV environment inogadzira vanhu. Saka you are a product of your environment. Haugoni kufunga zvinopfuura environment yawakurira yauri. Shamwari rega ndikuudze, kuEpworth kune zvinofungwa ikoko. Vanhu vekuEpworth vane zvavanofunga vekuti vakasangana so pachibhohoro vachichera mvura, vane nyaya dzavanotaura dzavanofunga dzinoenderana nokuEpworth. Kuchitungwiza kune nyaya dzinofungwa ikoko. Kumbare vane kafungiro kavanoita sevanhu vekumbare. Vanhu vari kuBorodale
vane mufungiro wavanoita sevanhu vari ikoko. Vanhu vari kuuk vane mufungiro wavanoita zvinoenderana neenvironment yavari. Saka mapoliticians vanotoziva kuti kana tichida kuva nevanhu vakapusa tinoita sei. Kumachechi kune chinhu chinonzi doctrine. Doctrine ienvironment inogadzirwa. Ukaona vakuru vedzichechi vachigara pasi vachinyora environment vachinyora doctrine, vachidzidzisa doctrine, vari kugadzira environment yevanhu vavari kuda kuona. Saka unotoziva semutungamiri kuti ndiri kuda chechi nevanhu vakapusa here, vanoti yes papa, vanoti yes man of God, zvese zvese havaagiwe, havakupikise environment. Pamachechi akaparidzwa naPaul pane imwe chechi yaimutemesa musoro, chechi yepaBeria. Because paBeria akaonga usingangoparidza nonsense vakakusiya. Waiti ukapedza kuparidzwa vaigara pasi newo motanga kuvhura magwaro kuti munhu waMwari zvanga muchiparidza zviripo here papi. Zvoreva kuti chechi yeBeria chakaisiyanisa inyaya yeenvironment yakakurira vanhu vepaBeria. Saka mumachechi munogadzirwa environment inonzi doctrine. Wosaka uchiona kuti chechi unondozoona kuti chechi ine vanhu vakapusa-pusa, vanenge vachingoitiswa zvese zvese, vachingomhanyiswa environment. Vanenge ndana yes papa, yes father, zvese vanogamuchira. Vakagadzirwa environment yakaprodusa vanhu vakadaro. Kozoitawo machechi evanhu vanorizina, haungotaura zvese zvese, environment. Saka matambudziko mazhinji atiinawo ari muvanhu ari munyika inyaya yekuti takakurira sei, tiri kukudzwa sei. Saka iyi nyaya yeenvironment iyi tinoda kunatso kuibata kuti unatso kuona. Ndoda kukusira nyaya iri mushoko raMwari zvakare yemukadzi aiva chifeve akauya nearibhasta, chibhodhoro, akachipunzira pamakumbo aJesu. The alibasta. Bhaibheri rinotaura uchiti paakapunza the alibasta mumba makanhuhwirira mafuta, vanhu ndobva vatanga kuvunza kuti ndiani auya nemafuta anonhuhwirira. But uri kuona here kuti mafuta paaiva muchibhodhoro chearibhasta, vanhu havana kunzwa munhuhwo wemafuta, nokuda kwekuti mafuta anga akavharirwa muenvironment isingatendere kuti mafuta anzwike. Saka mukadzi uyu paakanopwanya mafuta akaenda pamakumbo aJesu, achinja environment mafuta mamwe chete, but akaachinjisa environment, ndobva atanga kunhuhwirira, ndobva anzwikwa. Saka uchaona kuti kune vanhu vane zvipo zvakakura but vari muenvironment isingaiti. Unogona une chipo chisingaiti but kwauri kuchiitira environment inouraya chipo. Environment haitendere kuti chipo chako chibude. Uri munhu mukuru, mari yauri kuchema iyi, nhamo yauri funga kuti unayo, hauna nhamo iwewe. Wakanopinda muenvironment inovhara zviri mauri, nhamo ndobva yaoneka. Mukadzi uyu akapunza aribhasta, akaburitsa mafuta from aribhasta akauya pamakumbo aJesu, zvinhu ndobva zvatochinja smell. Vanhu vese ndobva vatanga kuvunza kuti mafuta ari kunhuhwirira, mafuta anodhura. Akachinja environment. Environment yauri inogona kuattracta nhamo kana kukuburitsa munhamo. Environment yauri inogona kukukudza kafungiro kako. Uri kuona zvinhu zvauri kuita izvi ndo zviri kutoitwa nevamwe vanhu vari kugara kuBorodeo. But iwewe environment yako inoita kuti ufunge zvidiki. Uri kungofunga mari yerent, uri kufunga mari yefees, woperera ipapo. But ukabuda muenvironment yauri uchatanga kuona makambani, uchatanga kuona zvakakura kubva pabasa rauri kuita. Saka kana uchida kuita zvikuru, haikona kuita zvikuru muenvironment diki. Zviri nani kuita zvidiki muenvironment yakakura, unowana maresults akakura.
hauna kundinzwa. Zviri nani kuita zvidiki muenvironment yakakura than kuita zvikuru muenvironment diki. Hapana chinobuda. Mwari akukomborerei, Mwari akuitire zvakanaka. Ngatisanganeka mu next episode ratiri kunopinda. Ndoda kunoibvongodza nyaya iyoyi yeenvironment iyi. Ndokuratidze kuti vana vako chaivo chaivo unofanira kuvarerera kupi, unofanira kuvaendesa kuzvikoro zvakaita sei. Ndoda pane pandoda kungokuonesa padiki diki tobva taipedza. Saka ngatisanganei mu next episode yatiri kubata iyi. Toda kunoibvongodza nyaya yeenvironment tobva tapedza nayo. Ndokupa solution tobva tapedza. Shalom.